Amani makadi muri Zimbabwe makadi mativi mana ose enyika nyaya ndineyo panapa ndeku iri sensitive nyaya iri panapa but still yangondinakidzawo zvokuti ndadecide kuti nyaya iyi ndakuenda nayo pachivhitivhiti chinopisa timbonzwawo vanhu vari pachivhitivhiti chinopisa kuti ndizvo here zvechokwadi zvine zvichiitika mumastreets umu kana kuti aiwa maya mukomana uyu anga achinyepa saka ndine vhidhiyo yandichaplaya yemwe mukomana anga achitaura kuti iwo zvinoita vasikana manje vanoti vapedza kudya nyika vahurazve then vapa 25 years wobva waenda kuchechi wobva watsvaka brother wavo wakati sei wakapusa vasina zvavanoziva wobva waroora hanzi ndo mumiriri wakaita se wakatoita zvinhu zvacho zvekuti mumwe nemumwe ane role yake anoplaya murife nemukomana hanzi mumwe nemumwe ane role yake anoplaya murife yekuti vamwe vanongomirira kuti amaya vangolablushandika paeji yekuti 18 then musikana apa 25 obva wazonorohwa nemabrother aya saka timunzwe mukomana shadhaya achizvitaura ega mbune youth 17, 18, 19, 20 in your youthful years and be fucking with the the exciting guys and team is team here be messing with those guys. Then when you turn 25 you go to church and you go to church, you meet these guys, these church guys, and that is their job, and they sanitize you. Sanitize and they sanitize you by marrying you. No, I'm not being rude to anyone. That was you being rude. I'm not being rude. And I'm not judging people. I'm talking facts. You may not like them, but those really the church guys, that's their job. And everyone has got a purpose in life. And it's either you're on the other side or you're on the same side. It's never about fairness or equality in life. And never been about it. Either you are a pussy and or you're a man. That's the thing. You choose who you are. Church guys, and you are doing your part. Everyone has a part to play in society. And everyone has a part to play in society. Church guys, we appreciate you. And we appreciate you for taking care of these damaged women. And for rescuing these damaged women. We thank you very much. Vatorei. And moachengetedza mobuilda mafamilies navo tinozvitenda izvozvo. Anyways, another question. Right, mamunzwa mana mafacts ere kana kuti munhu anga chingoumanaumanao zvake ngatikomende pasa kuti mazvinzose kuti ndo zviri kuitika izvo sho kuti aiwa maya vakomana vekuchechi vakati pusei vari kutamba imwe role yavo yekuti vanongozonoroorawo zvabva kuita se zvabva kutamba zvabva kuzunzwa nevageta youths then iye oita se ozosvika ozoita se ozongoroora saka ngatikomende pasa kuti nyaya yemukomana uise mainzwawo sei ndizvo here zveshuwa kana kuti hazvisiri izvo. Thanks for watching. My name is TG Spokes. Zimbabwe nditipo pachivhitivhiti chiri health, chivhitivhiti chisina maside effect, chivhitivhiti chinotapira, chivhitivhiti chatotora nyaya dzakasiyana siyana dzichitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka gara wasubscribe kuitira kuti usapotswe nemalatest.